Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHarare 263. Pano pano kuzivisai news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe button on that notification bell. Muri yeZimbabwe update yandinayo update iyo eyewitness maererano nebhazi riya rinonzi Rimbi parakaita accident. Chakusei muchiona video, yapedzaona video izvo zvonofuka comment section. Nyaya accident inorwadza ende nyaya iyi yabata vakawanda pfungwa dzavo, vakatya nekukatya madzika mushure mekunge murume uyu azobuda achitaura zvakakonzera kana kuti zvakaita kuti paitike accident pachizofa vanhu vakawanda. Tatone video. Ndakabva kuno kuHarare ndichienda kuNyamapanda. Ndasvika kuNyamapanda ndakaenda ndinotora provisional yangu. Ndakasvika kuNyamapanda vandatora provisional yangu ndobva ndabva VID ipaNyamapanda. Ndobva ndatoona bhazi rekwaRimbi rakamira panonzi paChamada. Ndobva ranga rakamira kurengi kwangu nemamwe anga ariko, but iro ranga rakamira paChamada rada kutobuda. Ndobva ndatomhanyira mubhazi mwe. Ndamhanyira mubhazi mwe, ndapinda mubhazi ndikabhadhara tiketi rangu $7 mubhazi. Ndabva ndagara pasiti rangu, ndakagara pasiti number 2, pasiti rekutanga remapassenger. Bhazi rakasimuka paNyamapanda ndakanosvika Mukotwa. Ndakanosvika Mukotwa bhazi iri harinambomira zvenguva. Rakangoti richipinda Mukotwa tikabva taona 2 mazebra kisi anga arimo, iro richibva rabuda nekuold road yaishandiswa nemabhazi kudhara. Mabhazi aya akabva atanga kudzingirirana achivharana road. Tikatokomplaina kuti komadii mimi mamira bhazi iri riende. Kana chinge raenda bhazi iri mutakura yenyu vanhu, uficha apa muchatakura vanhu mavangodzingirana chete. Bhazi rese tikakomplaina. Driver akati aiwa isusu ndo zvatiri kutoda kune vanovhara road. Toraradza murungu. Dzimwe nguva ndingada kuona zvinoda kuitika. Driver na conductor. Ndikatotsura conductor yenyinyi nditoti ona kaiwe shamwari, iwe ndonoshanda nemunhu. Ukamuudza iwe pamwe anogona kukunzwisisawo. Akati aiwa ndo zvatiri kutoda izvo, zvinoda kuratidza murungu. Mavidhiyo anoshanda manje kuvakuru. Dzimwe nguva ndingada kuona zviri kuitika. Mabhazi akafamba chinhambwe chakatrebei. Mabhazi aya bhazi rekwaRimbi raitodzoka kubva kuoncoming rikaona bhazi iri radzoka kuleni kwaro, bhozi aitoenda uku pakati nepakati, rimwe vhiri riri kunze kwerodhi rimwe riri pakati, iro rakavhara uku neuku. Saka bhazi iri paraidzoka uku kuleni kwaro kuleft side aibva zoti kumberi kuya oncoming, ndokudzoka kwaaiita. Saka vaita kutedzana, uyo anga ari kumashure aitedzera zviri kuita ari kumberi. Alright, ndo zvawaiita. Saka uyu wekumberi uyu anenge akagejawo tipa here distance mafambiro ayaiita, bhozi akazongovhura ka1. Paakanovhura ka1 ka bhazi ratanga tiri sure kwaRimbi rakanosvika richinodhuma tipa kumashure. The way rakanodhuma tipa kumashure ka, ende bhazi racho raifana kunonowa tipa racho rese, bhazi racho nefront yese, but driver akasevhawo kuside kwake akanonorowa nekukona kutanga tiri, bhozi akatauda kumzvenga achiva maimagine, but bhazi raisamira. Bhozi ufichi speed dzawaifamba mabhazi aimhanya zvakanyanyisa, vaigona kusiya 2 meters 3 meters bhazi harimiri vachidzingirana kudaro. Saka paakanorowa maemergency bhazi harina kumira, akanosvika chimunopfekera kutipa. Parakanorowa kutipa muchindiona ndakadai so, ndofunga mukuona handina rimwe gumbo ramukuona riku left side, ndo parakarohwa ipapo gumbo rikatoita minzi ipapo rikasara rakangobata netambo tanga tiripo twenyama. Zvadaro takagara. Imimi mamakagara mati siti yekutanga kupassenger side, which is on the left side. Yes, yeah. Saka mamakagara siti rekutanga iyo. Chekutanga masita yanga nemabuilding. Angasina mabuilding. Alright. Chechitu pamakaona kuti takutonopinda mutipa ranga riri pamberi, makanzwa sei? Ini nangu ndakangozvigamuchira kuti hai accident, hapachisina option. Kurarama kana kusararama ameno. Bhozi ini ndakatoroona tipa rere nekuleft side, driver asati aroona bhazi asati rapedza kuita se kubvenga tipa rere. Ndakangoti anyway ndakangoramba ndakagara pana ndakagara. Okay. Saka parakazononorowera ndizinonorasirwa ku right side, kwanakanorasirwa gumbo risara ku left side richinorohwa nebhodhi tipa nebhazi. Conductor achibvawo ku right side pasiti number 2 ku right side kwanga agara kwa driver achiendawo ku right side,
ndiye akanosvika chinunurwa kuti vanofira ipapo. Conductor anga ari kuside kuna driver ndokwaanga ari saka akapushidzirwa kuenda ku left side akarasirwa ku left side ini nichirasirwa ku right side ndo zvakaitika. Saka imi gumbo ndo rakasara rakapinwa ini mwiri wenyu chivwa unorasirwa ichokwadi. Okay, ndo zvakaitika ipapo. Yeah. Saka zvadaro takadzikiswa vanhu vadzika mbazika ini ndagariswa pasi vanhu vakati no madikita zvekumurarisa mukomana ndikati no musandirarise ndisiye ndigare mukandirarisa mungunondivhiringidza mbondisiyai ndakagara ndakadaiso zveshuwa vanhu vakandisiya ndakaita se ndakagara pakabva vanhu vaitora mapicture vachienda takapagara pasport tikazobatsirwawo nemurungu hana kuzoti aibvawo kupi murungu nemudzimai wake ndo wakatitakura inini nemumwe mukomana anonzi Kuda tiri 2 vakatisa motikari mavo tikamhanyiswa paMutoko Center Hospital. Okay, tasvika paMutoko Center Hospital vakati vanhu vamango wawinza yenyu panapa vanhu vaifana kudarikira ava tasaimoni masituation yavari murungu yakangoti inini it's okay ndangouya kuti ndikupei vanhu vabhozi vanhu varongodarikira vachita se vachienda. Tasvika tiri muroad vakati tipo phone number dzasambati tingafone kuti tikuenda newe kuHarare hospital. Ndikati inini namba musoro handichisina asi mukasvika pachisipiti chero munhu mune maona pachisipiti ipapo mukamudza kuti mukomana anonzi Lloyd 10 aita accident so vanondiziva ipapo ende zveshuwa takasvika doctor vatanga tinayo takasvika wakadaro zveshuwa wakomana wangu waripo ndo paishandira mukoma wangu wakomana wangu waripo wakabva wandionawo wakabva wanditera kuenda paPare hospital. Kusvika paPare hospital mukadzi wangu anga apo nevamwe ukama vanga wapo ndio vatanga kufambisa mapepa ekuti ndione kurapwa ndikuti akati munhu andari mutorwa scan musoro nebhodhi yese toona kuti musoro haana kukwara ere musoro iri gumbo ranga rakarohwa futi ranga rakatoshikika ere gumbo iri izvi chitwanga chacho chitoripo izvezvi kubva apa pesa pambari right kusvika pazasi pambari right but maglazi ndo yanga akandicheka asi zvimwe zvese zvanga zviri right asi gumbo neirori rwokweri neiri gumbo iri nemuromo haana ndakakwara zvechokwadi. Imimi pachezvenyu when you were conscious hanti mamakamuka ichokwadi pane zvamaifungere pane zvamuchazoti maifungere chii chaiitika panguva iyoyo nekukwara kwamama kaita makazvitarisa pane zvamaifunga here kana kuti pane zvaiitika kwamuri panguva yacho kana kuti mamusikatonzwe kana pain pain ndaiinzwa ndairwadziwa kana nyangwe nanhasi so pain yacho ndinoinzwa ndikangotanga kuzvifunga pain iyo inodzoka nyangwe izvezvi ndikagara zvokuti ndikarohwa nechando kunze weather ikachinja ndinoinzwa pain iyi inouya kukanyanya kupisa futi ndine imwe pain futi andonzwa futi kana ndikaramba ndakamira zviye zvokuti ndamboti mirei nguva yakareba ndine pain yandinonzwa kuti panapa ndaunzwa pain gumbo iri sinzi harina kutsika haro rakadambuka asi ndine pandotonzwa pastambo apa kuti kune pain iriko izvo handiunyemba zvokuti ndikuparire nyatwa ndakazotengerwa ropa rakatoti wandei kuti ndirikavhe kuti ndikwanise kuenda kumatheater nini ropa rakabuda rakawanda chokwadi 3 days to 4 days but ndichisvika gumbo rakabva radamburwa but pandakazinge ndakuenda kutheater kunotariswa nini kuti gumbo rikuita sei ndakazoenda after 3 days to 4 days ende zvadaro chinonyanya kundirwadza inini ndechekuti zvadaroka takasenzesa mari dzedu isusu iwo wacho vakazoya after 2 days watoita kuteverwa ndopa wakazouya kuti wakwanise kutibatsirawo kubhadhara mabhiusi asi zvadaro iwo hawo wakazobhadharawo mabhiusi kusvika ndizobve muParire Nyato ndakamugara mwedzi 2 weeks ndiri muParire Nyato ndichibva ndazobuda ndichiendeswa kumba wachibhadhara mabhiusi kuti ndibude ndo patakapedzera kuonana vachiti tinoonana tichauya kumba kwaunogara tichakutsvaga no it's okay bva ipapo ndabva ikoko Parire Nyatwa kusvika pari nhasi pandogara wapazive kana kundifonera wandifonere kana kuziva kuti ndikugara pai ndikurarama sei mhuri yangu ikurarama sei wazive zvese izvozvo ndikazotomboenda inini ndashaya kuti mhuri inodyei ndasvika kukambani kwavo kwaRimbi
ndikaonana na iwo bosi wavo iwo wanoitwa rimbo wacho. Vakandigarisa muofisi mavo vakandigarisa, vakandibvunza kuti zvawauya iwewe uri kuti tinobatsirana sei. Ndikati tasai kamone, ini ndakakwara ofisi, ndakwara mubhazi menyu, zvamunotoziva kuti ndakwara mubhazi menyu. Imimi muripo pakundibatsirawo kuti ini ndorarama usei nemhuri yangu. Vana vandakuenda kuchikoro, ininiwo wacho ndodawo help yangu yekuti ndokwanisa kuti kuonawo pekugara nemhuri yangu. Vana vangu vachiendawo kuchikoro, chekudya handichakwanisi kusenza. Vakati ano for the meantime isusu tokwanisa kukupa mari yekuti uite business. Ndikati mari yekuti ndiite business, kana muchindipa mari yekuti ndiite business hapana chakaita se, hapana chakaipa. Ndakafunga kuti maybe pari kutaurwa mari yekuti ndinokwanisa kuita business iri kuti rinondiraramisa. Asi vakabudisa muromo yekuti tiri kukupa 300 yekuti uende kunoita business. Ndikazvibvunza inini kuti ku 300 yandinoita iye wava kundipa yekuti ndiite business ripi re300. Wakandipa 300 wakanditi iwewe chienda panapa tichada kukuona futi uchidzoka papi, uchidzoka panapa. Zvauri izvi hakusi kuremara kwawakaita. Ndofunga mutauni unoona mune zvirema zvakawanda zvinoti zvaramisa, zvichitengesa zvichiita sese. Saka iwewe haungamutadzi kutengesa zvichizviraramisa. Ndakabatikana ndikunyeba kusvika pari nhasi. Zvinondibata. Ina ndiri munhu wekuti ndaizvishandira ndichizviraramisa, mhuri yangu ichirarama ichikwanisa kudya zvainoda. Mukatarisa mwana wangu, ini ndine mwana akaremara, ndaikwanisa kumuchengeta panguva yayo. Mukatarisa chirongoti foni yangu denda kuratidza maphotos yake pandaizvishandira ini, aidya chikafu chakanaka. Bhodhi yake yairatidzika, but izvezvi haicharatidzike. Nayo mwana uyu haadyi ega, haatauri, haagari, haafambi, ndekutopfekedza mapamba. Ndi imwana wekuti anowewa rute. Unoziva rute zvarunoita, hembe chaiyo chaiyo ukaipfeka hembe akatongoibviswa inenge kuwachwa. Ofisi mari yekuti nditsvage mari yekuti nditenge sipo chaiyo nestori ino handina kwandoiwana. Hapana kwandosvika ndichingoti ndipo munhu handipo. Ende munhu anonetsa kukupa chinhu kana hama chainosvika pakutongotiwa isusu tine upenyu hwedu tikutotambudzikawo. Saka izvi zvinondirwadza pakuti ndakarasirwa upenyu hwangu nekuda kwevamwe vanhu vekuti izvezvi ivo vari kurarama upenyu hwavo hwakanaka. Vana vavo vacho vaendesa kuchikoro, vachikwanisa kudya chikafu chavanoda. Asi inini kuti wandihelpewo nesomething, hausi kwanisa kundihelpawo nesomething yekuti mhuri yangu iraramewo, ikwanise kuenda kuchikoro, wadyiwo chikafu zvekuti inini ndimbozorodzwawo pfungwa dzangu ndichitiwo maindi dzangu dzakazorora, ndakabatsirwawo ndakakombanzitwawo. Zviri nani, but hapana. Nyaya yangu yakatongwa namutongi kukoti, vakanzi vanokwanisa kundipawo muripo wakadai so, but iwo wakuramba vachingoti apiwa yei apiwa kubva 2023 kusvika pari nhasi.